vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 44 years ekuberekwa, but ndiri kurarama ndiri kunoku kunyika yevatorwa yeSouth Africa. Saka kubvira nekubvira kubva zvandakapindawo muno muSouth Africa ndainge ndichingoitawo zvekungoshanda mumakitchen umu. So ndakabva ndazotanga kuwirirana neimwe couple iyo yainge inongogarawo mustreet umo mandainge ndichishandira umwe murungu. Saka vanhu ava vandainge ndichishandira ndingangoti ndakavashandira kubva vana vavo pavainge vachiri vadiki, but zvaizvezvi vana vacho vatova kumayunivhesiti. Wekutanga wacho ndiye akaroorwa gore radarika iro, iye akabva atochata ndokubva atoita mwana wake. Saka vakabva vazondiudza kuti vainge vafunga kutengesa imba yavo sezvo vainge vakura vachiti vari kuda kuenda kuCape Town kuretirement home so that they can just retire. So mukoma ndo pandakabva ndazotaura neimwe couple yandaiziva kuti couple iyi vanhu ava vanobva kuZim. Saka ndakangosvikawo pamba pavo ndokubva ndatonoka paipai pagedhi pavo. Vakabva vabuda ndokubva ndataura nemukadzi wacho. Murume wacho ainge asipo. Ndikabva ndati zvamunondiona kudai inini ndini ndinoshanda apo. Vakabva vati we know you. Ndikabva ndati saka ndikutsvakawo basa, handizivi kana muine mafriends enyu anenge achida kuchengeterwa vana, kurererwa vana kana mapeace job, because varungu vangu ivo vati vava kuda kutengesa imba yavo because they want to go to Cape Town. Saka kana vakatengesa imba yavo ndisati ndakwanisa kuwana basa pekuzotangira chaipo ndinenge ndisisina. Saka iye akabva azoti, uyu mukadzi wacho akabva ati kana murume wangu azodzoka then I am going to tell you mama. Saka ivo vana ava ndingangoti ndinotongovaona sevana vangu because they are a very young couple. Like iye murume wacho I think kuti ari kuzvi 27 but mukadzi manje ndiye mwana mudiki I think kuma 19 but handifungi kuti kana 20 years anadzo. Saka vangori nemwana wavo 1. Kubva zvandakatanga kuvaziva vana ava ndaingozvibvunza kuti mari yacho vakaiwana kopi, because murume wacho anongonzi ane mabusiness nanhasi uno now that ndava kuvashandira but mabusinesses acho haatombonzwisisiki. Apa pamba apa panongogara pachingopinda pachingobuda varume especially vanobva kuNigeria kana kuti kuGhana ndo vanongogara vachingopindapo pamba apa. And now ndava kunyatsokuona kuti ane connection yakasimba nevanhu ivavava vanobva kuWest Africa. Haumbowanze kumuona achitaura nevanhu vekuZim, and kunyange kana wakavatarisa unotofungidzira kuti vanhu vemuno, but unozotongonzwa nechirungu chavo kuti chirungu chavo chiri deep, havasi vanhu vemuno muSouth Africa. So mukoma zvakazoitika ndezvekudai. So pamba apa ndakatanga ndichaita stay out, but chaindinetsa ndechekuti each and every morning mukoma ndaipiwa chimwe chewashing basket chinenge chiine hembe dzemwana. Saka ndakamutanga ndichafungidzira kuti vanhu ava vanoti kana ndabuda paya vanongochinja mwana uyu hembe, but each and every night washing basket inobva yatozara nezvimarompa nezvihembe zvemwana, until mukoma ndazoona kamwe kamwana kachimhanya kachitenderera kachienda kuseri kune washing line. Saka kamwana aka pandakakaona ndainge ndigere zvangu nditori busy ndichitonwa tea yangu because ndinoita break yangu na 10. Saka ndinowanzo kuti kana ndikagadzira breakfast yangu ndinobva ndazoya kufront ndobva ndagara zvangu paya ndichitotaimira wifi because kufront ndo kwairi very powerful. Saka ndakati ndakagara zvangu paya nditori paYouTube ndo pandakabva ndakungoona kamwe kamwana kasikana kakangoseka kudai kachitira kuti ndikaone, ndokubva ndakaona ndokubva kamhanya kachienda kuseri. Saka ndakabva ndazotevedza pavement ndichienda kuseri. Kamwana aka ndakabva ndakakashaya mukoma. Nanhasi uno zvinhu zvokuti zvichiri kungondinetsa mupfungwa dzangu, plus nyaya iyi yekungoramba ndichingowachiswa hembe dzandisingazivi kuti dzinopfekwa nani. Now zvatova wese kuti zvandava kushanda ndichigarapo pamba apa ndava kungogara ndiine fear because dzimwe nguva so ndinongokaruka usiku ndanzwa kuti pane munhu ari kundimanikidza kuti ndinge ndichidya noumwe mukadzi uyo anenge akapfeka hembe dzeblack, but mukadzi uyu anenge akavhara kumeso kwake neruoko rwake. Each and every night mukadzi uyu anouya obva andimanikidza kuti ndinge ndichidya. Saka ndinobva ndaramba ndichiti in Jesus name
go in Jesus name. Mukadzi uya anobva abuda mumba umu. Saka ndinoti kana ndamuka kudaro ndichibva mudzikirira iroro ndo pandinobva ndanzwa kuti pamusoro apa panenge paine chinhu chinenge chichimhanya zvekuti ndinotozonzwa kuti d kuseri kwemba zvichiita sekunge panenge paine munhu anenge ajamba achibva pamusoro pemba achijamba achiuya pasi. Saka handizivi kuti mabosses angu awa ndombogara nawo pasi here ndobva ndambovaudza kuti zvinhu izvi zvinoitika pamba penyu chiko chiri kuitika, must I be worried, kana kuti ndongosiyana nazvo. Zvaizvezvi chinoita kuti ndisataura nezvazvo ndichivabvunza vana ava inhau yekuti mari yacho yavari kundipa, like ipapapa vakabva mukundipa mari yekuti ndinge tichitumidzira vana vangu mari yechikafu. Apa pay yatange takawirirana sandiyo pay yavakandipa. Kubva zvandakatanga kuvashandira vanondipa almost double the amount that they promised me. Kana iro basa racho mukoma handitombozivi kuti basa rangu randinoita nderipi, because dzimwe nguva ndinokwanisa kungoshanda sometimes kubva kumakuseni kana kusvika kuma10 ndichingopedza kunonwa tea, then iye manje uyo musikana anobva ati chiendai zvenyu mama munozorora. Handiti matotsvaira tsvaira here. Later on ndo paanozondidana achiti mama mwana ava kunetsa uyu. Saka handizivi kuti this couple vana ava vakaromba here kana kuti kungochikawo zvangu ndinofanira kuva worried here kana kuti zvinhu zviri kuitika zvitongoriwo normal. But izvi zvekuti munhu ndinomunzwa achifamba pamusoro pemazen'e paya pandinenge ndarota ndichidyiswa chikafu nemunhu anenge achindimanikidza kuti idya ndobva ndadanidzira zita raJesu obva atiza. The thing that I hear, zvinhu izvozvo zvinotoitika in real life. Zivewo vedare kuti panyaya yangu iyi mungandiudzawo kuti ndingaitawo sei. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi vana ava vandinoshandira couple yacho it is a young couple. Apa pamba apa hanzi panongogara pakazara vanhu vanobva kuna Nigeria kuGhana, ende vanhu ava unenge usingatombonzwisisi kuti vanoita nezvei. Apa pamba apa hanzi pane zvimwe zvinhu zvinongoitika zvandisinganzwisisiki. Zvakangooma. Just imagine kuti each and every day zuva roga roga rakasikwa naMwari unopiwa washing basket inenge yakazara marompa hembe dzemwana, but hembe idzi kuti uti dzinopfekwa nani hautombozivi kuti dzinopfekwa nani, nekuti mwana uyu wacho wawakapindira basa kuti unge uchitamba naye uchimuchengeta haatombopfeke hembe idzodzo. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Apa vakabva vatumidzira message hanzi pane pamwe pandakambowacha hembe, saka hembe idzi dzakabva dzatadza kuoma. That was the first time kutoonawo murume wacho akatsamwa. Hanzi ndakamunzwa achitora hembe idzi pawaya achipopotera mukadzi wake. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I am staying with my mother and my grandmother. Baba vangu nasekuru murume waGogo ava vakashaya. Mukoma taigara zvakanaka as a family zvakanaka. So rimwe zuva ndakangoti regedzai ndimborongedza rumu yangu ndichinyatso kuklina. Mukoma ndakarongedza zvose asi ndakasara ndisina kugutsikana kuti ndainge ndarongedza hembe dzose. Ndokubva ndazogara pasi ndokunyatso kufunga, ndokubva ndaona kuti painge paine pendi rangu rainge risimo, asi ndakaritsvaka all over ndikarishaya. Inini handina wandakaudzawo, ndokubva ndangogara zvangu. Mukoma ndakazoti ndagara zvimazuva zvakati wandei, ndokuti rimwe zuva wainge huchitori usiku, gogo vangu vakangobuda mumba vachienda panze. Manje inini ndakabva ndazovanzwa ndokuramba ndakarara sekunge ndainge ndisingaoni. Ivo vakabva vanyahwaira ndokubva vaenda paka small bag kavo ndokungonotora kamwe kanhu. Ini ndichikaona ndakangofungidzira kuti kadhende. Vakabva vanyahwaira ndokubva vabuda. Inini ndakabva ndatevera kwavainge vachienda, ndokubva ndaona kuti vainge vachinopfugama paguva rasekuru vangu, ndokubva vatanga kuombera maoko varipo paguva vachidevedza zita rasekuru vachiita kunge vainge vachivadevedza
apa vachidaro vainge vakapfeka kadhende ikako mumusoro. Ndakabva ndatanga kurekodha zvose zvavainge vachitaura, ndikabva ndaswedera pedyo navo ndokutora picture zvainge zviri silent. Ndakabva ndangoswedera ndokusvika pandakasvika vakabva vatanga kutaura about me, vachikumbira kuna sekuru vachiti ivo vaida kuti ndisambofa ndakaita chinhu chinonzi mudzimai. Pandinenge ndichida kunosika bonde ndibva ndangoshaya nhengo oro kuti inongovata yega. Ndakabva ndatarisa mumusoro mavo ndokuona kuti vainge vakapfeka bhurugwa rangu mumusoro. Ndikutanga kutaura kuno mukoma, inini ndini ndava kutogara ndakazvivharira mumba kuti ndisanganidzane maziso angu nagogo hazviite, ende mama vangu handisati ndatombovaudza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatitaurei naye mwanakomana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So nyaya yangu ndikangoti yakatangira kumashure uko mukoma. Inini pandainge ndichiri kuzimu ndaiva nomwe mukadzi wangu, ndikangoti she was my second wife because by the time pandakazobatwa kuti ndainge ndichihura naye, mukadzi manje akabva azoti ainge ava kusada nezvangu, ndikabva ndangomudhampa because uyu mukadzi uyu wandainge ndichihura naye she was still very young. So at that time chakangondibhowa paari ndechekuti ainge azama kundipomedzera nhumbu yainge isiri yangu. Ndakabva ndamuti kukuda ndokuda sha, because of your age ndinokwanisa kukuchengetera mwana wako uyu. Then chingondiudza kuti mwana uyu ndewani, ndokubva aramba paya achingoti nhumbu ndeyako, nhumbu ndeyako, kuzosvika zvichizonondibhowa apa already ndainge ndatoluza mukadzi wangu. Ndakabva ndazongogara naye zviya zvegingiri zvekungoti kondekagodi I have already lost my wife, but moyo wangu wainge usisiri paari. Ndakabva ndazongotanga kuita zvemujolo, but ndaita zvemujolo ndiri very careful. Ndainge ndotsvaka munhu wekuita move on naye because ndaitya kuti kana ndikaita move on ndaita zvekurambana naye first, then ko kana ndikazoshaya munhu anenge akanaka saye, because akanaka mukoma, runako rwuya rwokuti unonyatsokuona kuti apa paita zvemukadzi. Saka I was feeling jealous kuti kana ndikangomudhampa then anobva azongokwamurwa nevamwe varume ndobva ndazorwadziwa zvekare. Saka ndakagara naye kuzonosvika achizonozvara mwana wake, ndikatobhonda nemwana wake paya. So zvakazoitika ndezvekuti akazondibatirawo mamessages, ndakatorivara. Akabva ati nezvako handichadi, ndokubva achema paya. Mwana akazoti ati kurei munhu, ndokubva azonditiza, akangondisiya nemwana wake. Ndini uyo ndikabva ndazoenda ndikabva ndazonosiya mwana wake kuna amai vake. Ndovakazondiudza kuti iye ainge ava kuJoni. At that time kana shungu neJoni ndainge ndisitomborina zvachose. So ndakazongowanawo kamukana mukoma, ndokubva ndazouya kuno kuprovince kwandiri kurarama ndiri. Saka last month iyo friend yangu one day akatongoti achibva kunotora quotation akabva ati chibaba hapana chauri kuziva iwe. Ndikabva ndati ko indava, akabva anditi pane mumwe mukadzi so wandaona kwandabva kunotora quotation akomanaka kune vanhu vari kuita kudya noriva chaiko. Ndikabva ndati tell me, ndokubva azondiudza kuti mukadzi wandaona uko akanaka, skin ganda rake chete aiwa unototi unge uchitapirirwa. Ndikabva ndati watanga, ko ndaigozivei kuti munhu waainge achitotaura nezvake she is my ex wife. Zvino akazoti awirirana nemuchinda wacho, ndokubva tazotanga kurongedza maturusi edu. Saka musi wekutanga takaenda ndokubva tanosiya maturusi edu tichiitira kuti mangwana tinongodzoka zvedu tiri empty. Saka inini handina kana kumbogara ndawana mukana wekuti ndinge ndichimuona ex wife yangu uyu because ainge asipo. Takangosvika paina gardener zvekare namaid. Mangwana acho mukona ainge ari makuseni. Motikari yakangoti ichingonopinda muyadhi kudai, ndopandakabva ndamuona akapfeka gauni. Apa ainge akatobata kapu yake zvake achinwa kofi yake. Ko irwo runako mukoma, zviya zvandaifungidzira kuti ainge akanaka ndichiri kuzimu, it is more than that. Ndakati ndamutarisa kudai apa kuti ndichiburuka ndainge ndonyara zvino because ndainge ndakamushainira apo paainge achiri kumusha. Mukoma ndakazongoburuka zvangu, iye akangoti achingononditarisa kudai
ndokubva atongotendeuka munhu akaswera akazvivharira mumba make. Chinondirwadza mukoma ndechekuti akandiavoida kuzonosvika tichizopedza kuisa makitchen cabinets. She avoided me mukoma, ende zvinondirwadza. Aingoti makuseni motikari yedu ichingopinda, iyewo waibva watomuona achitolodha mwana wake mukamotikari kake obva abuda muswere wese wezuva. Ndaingonamata ndichiti chidzoka chidzoka ndinge ndichingokuona, but munhu aizotodzoka paya patinenge tachaisa, then obva azongotaura nemurungu wangu shamwari yangu. Saka iye shamwari yangu haatozviziviwo kuti uyu munhu watakaenda tikanoshandira pamba pake, she is my ex-wife. Ende chinondirwadza nawo chakazoita kuti ndisataura nezvayo nyaya iyi, it is because of the cold shoulder that she gave me. So handizivi kuti ndoita sei, ndomomusvikira here pamba pake, since I feel as if movement yemurume wake ndinoiziva. Early in the morning anobuda pamba obva aenda kubasa, nguva dzake dzekudzoka it is somewhere kuma6. Saka ndongoita zvivindi here zvokungokaruka ndarasikira kuma areas ekwavo, ndomutaimira achingobuda pamba pake ndobva ndatongobudikira. Please assist me. Kwacho kwaanogara padhuze nepamwe pakamall. So I was thinking kuti ndomutracer movement dzake apo paanenge kana kuri kunzi akapindamo mumall, ndobva ndataimira apo paanenge apaka motikari yake ndobva ndamumirira pamotikari yake because I want her back. Asi nyadzi dzangu mukoma ndedzekuti handina kana chandiinacho panguva yacho iyoyo. Kana bhutsu yandainge ndakapfeka yainge isingaiti. Ndinonzwa ndichizvinyarira, but at the same time I feel that I want my wife back because ndiye akakonzeresa kuti marriage yangu yekutanga inge ichizoparara. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi iye ndiye akakonzeresa kuti marriage yangu inge ichizoparara, saka I want her back. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi chinondirwadza ndechekuti akandiavoida kusvika tapedza kushanda pamba pake achingondiavoida. Ndaite zvimwe kuda tichaitawo eye contact, ndaite zvimwe kuda sevanhu vakamboraramisana vari mukadzi nemurume, maybe tichambowanawo kamukana kekungobvunzana upenyu, but munhu akandiignora. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section.